Alright. Zvafana kuti wakatanga kuita mari unotanga kuita dhafu aise. Ndizosimba. No zatoka ndo. Chairman avane bag but avana kusimba chairman. Vane bag. Zerere chairman. Uyu. Aiwa. Unganyodzwa machips. Tarisai kuchairman. Ndauti vaone. Ana akutera chairman. Arodo varinge left. Emira akatione label. But they say big. Big. Enjoy. Mira taone kama user. Ndo begi mama. Amsanyepele bebanzi kuti munhu akaita bhanzi anosimba. Ndo mama yusaja alungotaura. Handizika. Una begi. Ndari ndo begi ro. Hakuna begi. Una begi ro darika. Twasaisa mari mumwe yakadaisa. Netuma begi aunaro. Wandira Ah, but unozachi. Begi ka indotofara to akomana kutora begi because it patakatanga kuita silver stone. Anombotora begi kwa kusina mari. Inigrini vaiterero digital. Mamine shairo ro. Ndizvo chaizvo. Amina lakiri ndani. Aiwa, unozaba tese edu. Lazima mari nendrani kwa inofanira kutongoenda. Mari nekwa inoenda. Ndona kushanda zvinenge iyi. Kana kushanda zvakadarikidza. But what is mari noenda kune iyi. Andiona meza. Zvakaoma. Bosi unozama manje ka. Na utoro kuna na culture tea na Alan Ranks na Paridzai vangopedza kuita mapurisa. Vamwe vakafana kana sink. Vangwani mashavi avo. Anotsina shairo mari. Kwa msina mari kuti Maya chama. But fair Tautaurira chama. Yakasika accept kune. Kana ropa rako risina basa nemari. Ndauya. Aiuye nyango kaita sei. motikari mangu maoni wanyoka poenda mapassport. Sedo ida se. Chama jovem sinyoka Saka chitaura iwo ndori kuenda kakuingire ndi kumapounds. Wakamboona pound. Pound. British pound na queen. Mapound ana basa. Oh, madora ma US. Saka wakwira mndege uchaita sei? Jini ka dora wacho. Wakakwira mndege uchaita sei vaji? Ndege. Ndinaro chikora rungwa ndiyo chindipukuta dikitanji watambirisa mari. Kada sese. Vachindiperekedza chere dzakandibereka. Ndo mabhenefits avo. ikuwana kusaka nachiyamisa. Njika nefoke knife imo mundegemo. Aiwa ndodya nemaoko. Mukadye pasta nemaoko dread. Tadzane kodai kunzi hakuna mafoko nemanaife zvaidyiwa nepani. Pange zvinenge zvirimo mundege.